Kune nyika kudengara tenzi Ngeru tendo tichazori won Kune musha kudengara mba Ngeru tendo tichando uga Mabasa awo, sejo, mabasa awo.
tevera cheshe mai tinogara pasi tichisira nguva kwaiti
Muri yepa manzira
wekuonekana ne mutumbi wa sekuwilas ma unike wakadaizwa kumsha mweya wawo tichiziya kuti mwari sekutaura kushoko rawo mweya unodzokera kuna mwari nekuti ndo wakaumba munguva inoyi toda kusvika munguva yekukwazisana tiri kuda kukwazisa maleaders edu waapa kati pedu here bosa madistrict leaders tirikufara kuti maikasha maiyeri yakasha vapa kati pedu vanoshanda nababa yezvechindudzi asi vachindudzi havasati vasvika kudaivanunzira uyai farire weida wedu maiyeri yakasha tichiti mauya ndikuda kusireiwa maikasha kuti mutigashirire mhuri dzaapano neutungamiri weconference saka shura kuchindudza chimiro chemusha regaenditi pamusoro rekuna asati mhaunti esisona vari kutungamidza musango kuno mangwanani ani pamusoro reverend gurupira adinin assistant to the bishop namai pamusoro masatini ese ari pano nemaspouses avo vafundisi vedu vese vari pano chechi chenyamari pamusoro regai nditore mukana uno wekuti tikwazisani murusando uno rwatagadzirirwa mafundisi makunike notanga nekukwazisa mhuri yekwamakunike vari pano muzara kusanganisira vakwasha vasukuru vozvikuru vamhuri yekwamakunike mhuri yese kwamakunike vanokwanisa kusimuka kwamuri pako simukai vasingakwanisi munongoorebwawo muripo chechi kwanise kukuona inyongo yekwamakunike chechi chenyamwani vatisimudzei maoko tivakwazise tichiti mauya tinongongore kurasirwa naaa vaenzi vauya kuzoti mudhapana
I'm sorry, assistant to the bishop. Kuna Bishop Chadoga. Bishop Chadoga, Mutunga Mirokusa Yocha. Awe chetena Bishop Ipanda. Latera, Mukoma wangu, Bishop Chukuse. Munga Sintayere, ma Bishop Endrikuna Itamazita. Bishop Chukuse, Baratera wangu Sukuru, Wasakuru Makunike. Saka, ma Bishop Naeri, Saka Nisanoa Chukuse, ma Bishop ya. Saka, tukwa zisa, tichukutenda ene kuya kuchema nesu, kutinya rata. Gatata nzema wako tuwa kashi. Mashita, thank you. Mashita, mfundisika mpira, tifunde mbeye mgashana, kundisukta mkosimuza, wa asandi wese, walipaka tipenu, wa asandi wese, walipaka tipenu, nema spouses. Uyaiti fare uzashira wafundisi wenu, tichiti mauya, muri yekwa makunike, muri yekwa manzini. Kashirai unyaradzwa ne presence ye muri ye usandini. Pakati paoni tendele kuti tiite special record kuma retired pastors. Ndakafara nezuro ndikaona Reverend Nyanuko wabva all the way from Mutongo seshamwari ndiwo wamwe wakomana wakadhonzerana pamwe chete munda watenzi na kukwira na Reverend Nyanuko wakepo tiri kufara mufunge kwatinokuonai muripo zvinotiitira zvakanaka zvaitiitira zvakanaka Reverend Makunike vari pakati penyu. Zvichiti itira zvakanaka, tiri kukuonai mauya, mwararame achikunyaradzai, mwararame achikusimbisai, muri kupfuurira mberi nebasa ramwari kwasiri vaona mufundisi Willas. Uyai tiwagashire, tichiti mauya, mazvita. Ndinoda kuti ndigashire makabinet members wari pakati penyu vanoshanda nabishop newatima. Ndisati ndakwazisa wari kuno kana paine vatumwa vakamirira masabunu vasvika itai kuti vamuuye kumberi Reverend Musharu, Reverend Muchingani, kana mukaona vasvika munozovaitawo kuti vauye kuno vatumwa vakamirira madies atadza kusvikira. Tine madistrict conference muchechi medu anowa mamwe madumba anoitwa tisati azoita rinoitwa muna December. So madies ndiwo anengani mapresiding officers kuconference iyoyo. So atanga svondo rino, svondo rinouya ndosaka mukuona masanu mazhinji asina kukwanisa kusvikira. Asi watumawo vamiririra tirikuzvitenda. Tina Reverend Sain wari CM director wedu Zimbabwe East Annual Conference. Tirikufara kuti Sain wapakati penyu, rambai henyu makamira. Tina Reverend Saunyama wauya wakamirira sadunhu wekwamutare DS Mangono. Tirikufara kukuonai sadunhu. Tina Reverend Murauro wauya wakamirira DS Rusina Modzi Chitungwiza Maronera District. Tiri kufara nekuva pakati penyu. Tiri kufara wana mai sadunhu warimo here mukati umu. Tirikuona mai sadunhu wedunhu redu remutasanyaka mai Mutsoni ndo watinoshanda navo. Zuro wakanga vari kumba wakanzwa zvichinzi tiri kukwanisa DS Musoro nababa asina mai Reverend Musoro wachibva wazvisiya zvakada kuti vanhu vaseke vati mai avo vanozowana mai wana baba. Kana district superintendent ari mudzimai, ibasa rabishop kuti apoindirawo mai mufundisi mudunhu imomo wekubata basa as a district worker. Saka ndikushanda amai Juliet Mutsoni wari mudzimai waReverend Mutsoni avo. Muri kusimuka muonekwe ndiwo Reverend Mutsoni yavo ndiwo wari wanga wari
Nyakatapa second. We are to congratulate my cabinet members and members of House in Digiti Mauya. Majita. Dipulile Bameli. Kugashira office ya bishop. Yakabini wa Mbuzara na administrative assistant to the office of the bishop. Wali Reverend Gurubira na Mai Gurubira. Tukufara Reverend Gurubira wapo geni. Matunga ni basa tukusia bishop wakali ya waipano wega wachini wiga kundisi wawo. Asi wapa chile mbira chepiti dataza na ime basa. Ndili kutumira kutu wakubira wawo ya wajimini ili waite basa na maifa na wito. Sakati kukashira office ya bishop kukuzawa. About 22, 23 years old, I got so sunk under
akafundisa ari kuticha akasangana na Emilia vese tinoziya mai Makunike mbuya Makunike mai vakutanga iyo ngari ticha ku primary school saka amene kuti vangapaini mafunctions akaita sei kuti vasangana ndoo vakasanganira vakagororana February 23, 1952 saka kubva ikoko kusvika kumagumo kwavo you all know kuti vangari mapartners vangapaina Willis Makunike Emilia anga andori uko and she was a strong supporter anga asiri mudzimai wake chete anga ari partner wake as you well know. Willis na Emilia were blessed with 8 children. Vana vavo 8 ava pane 4 vakashayika 4 vachiri 18 grandchildren, 21 great grandchildren, and even one great great grandchildren. Saka mukutoona tisatara kupinda nezvemuministry kuti munhu uyu ari kukomborerwa mubeke wake from the very beginning. Ambotrayatraya zvakasiyana siyana kudaro iyi pane zvakazomudaidza kuti apinde ministry. Saka Willis Makunike, ndichikuti muWillis anga asati areva, Willis Makunike was called to ministry in 1966 kuti Rhodesia, obviously. Rhodesia annual conference ari 38 years old. Saka munhu anga akura anga aedza zvakasiyana siyana and munhu uyu anga ashuwa kuda kuita ministry. Angada akaita akabhudha zvimwe zvese zvekuita mari. He could have done a profession and quit a teacher achipfuurira achiita headmaster zvimwe zvese that was his option because akamuzviedza but pane chakamudaidza kuti aende kuministry. 1966 ndakupaka detail kutanga kweministry yake because wazhinji tinomuziva sarefu saka I'll take a little bit of time tichitaura izvozvo tisandaende kuzvemhuri. 1966 Willis was ordained as a deacon. 1968 Willis was ordained as an elder. Kubva 1966 kusvika 1970 he went to Mudenda Penalonga Odzi Circuit ekumusha kwake. 1977 munharaunda rake 1971-76 he served in Nyakatsaka sub Nyakatsaka. Instead of kundomupai mafacts aida kuti mundoite imagine kuti apa mamissionaries anga achikutonga zvose saka apa yanga iri first generation yevanhu vatema vapika tengoma utungamiri wechechi. Saka uyu munhu uyu after just a few years of kupinda ministry atumwa kuti aite representative wechechi pamusha pake. I think we can all just imagine what a big honor it was for his family. It was a big thing. Then, after apedza kunyakatsapa 1976 pamusha pake, 1997 to 1998 he became district superintendent ikoko mutasa akoni district. Another big honor. Abva kundopinda church not many years after he began as a deacon. 1981-1986 akatuma ku Midland Circuit. 1987 to 1992 Chitungiza Circuit. 1993 Gandandara Circuit. Muna 1994 Reverend Willis was 66 years old, he retired. Asi retirement yacho was not for long. After less than a year, akadaitwa kuti adzokere kuservice. Another big one. Saka taakutoona kuti anga ari munhu akaita sei tisati tambopinda madetails echaracter yake. 1995-1996 after retirement adaitwa kuti adzoke. He served in Nyakatsapa circuit again. He became school's chaplain and station chairman. 1997-1998 vakatuma kuzimunya North Circuit.
mudzimai wake nekushakwa nemudzimai wake nada tigona 1999-2001 munyarara Central Circuit 2002 danga mukura nyakatsapa anga ato a 74 years old. You can imagine what a big honor that is. When a door retire after 6 years, he comes back to serve. Saka ndiyo summary ye service ya Reverend Willis Yama Makunike Church Hall. But as you all know, when wakuru wali wanava, na no taita ma highlights. Lakuno pa an example of kuti angare muna kaita se. Example ya character ya kuwa na kuwa example ya muna haka senza na ye, haka gara na ye. And he loved God, the church, and fellow pastors. He was always on time and always started worship on time. Latecomers would embarrass themselves by arriving for benedictions, a true sign of dedication to God and ministry. He loved fellow pastors. There was a student demo at Murewa Mission. The pastor was suspended, and Reverend Willis offered that suspended pastor accommodation at his newly built house in Santa Cruz. You can imagine, when I was suspended, which means that he is no longer in good standing with the officials. But Reverend here decided to take that possibly unpopular decision. You are innocent until you are proven guilty. We are guaranteeing to figure an investigation happening. That shows even a lot on what kind of person he was. Or Jimmy, like, no, it's dangerous. Bishop Anna was a chief, or Kuru Anna was a chief. So that tells you a little bit about the kind of person he was. Until the pastor's investigation ended. And now Zoka was Yaka Zokera say investigation happened. But anyway, that tells you a little bit about the kind of person he was. He was a loving father. He was the father figure. After he retired from the church, he came back to live at Nyakatsamba, a family home, Bariba site, Baba Bawake, and that was the headquarters of the Makunike family. He was formally appointed Sama Kunike, head of the extended Makunike family. Wajinji, you heard about Makunike Day, meeting Zedu, and so on and so forth. He spearheaded and he had kept that tradition going. Taisanga napa mjapa napa sama kunike every year to keep the family together, and that was a big part of his legacy. Family unity. Those are akatuitira isusu seburie ulepa makunike. He was a quiet man, as you all know. He was a calm person. So he held us all together. But repa akibuti sama kunike bakatlanga kuchukukana tese. I mean, jeku ungana. But now we are all scattered like four families. In one who has Kona, in one who has Bulawayo, but he was able still to keep all that together. We put it in order, it's just how Namakunike Kukosha. We put it, we are Makunike. It must mean something. He kept that tradition going. And that was helped a lot by character. He was not controversial, he was loving, he could bring us together despite the many differences we had. Saka ndio summary yeyo Victoria sama ke life ya Reverend Makunike na ndio sama kuni because patili ndi baba sama kuni vazhinji munomuziva sa Reverend, but he was a big person in the church. He was a big person to us in Murie kwa Makunike. Tarasiki, may you rest in peace. Tiri kuda kupfuurira pamberi pa program Mhuri yekwaMakunike vakakumbira kuti vane somo yavanoimba semhuri. Toda kuti muuye kumberi, hati musati mauya zvenyu, nditenderei kuti ndigashirei vafundisi vasvika mumakwaziswa kuti musimuke tikugashirei. Uyai tigashirei vafundisi wenyu tichiti mauya. Because umwe wavo wakashanda naye
kunge. Tine ma cabinet members azoshika kutagachira wamwe. Tina Reverend Msharu wakamirira sadunhu wekuwa Harare West District. Tirikufara newepo wenyu kuuya namaire. Wa maikudza wana kuuya wauya wega. Tina sadunhu mukaanana achiwa wari DS wekuwa Harare East District. Ndataura kuti chiwa nekuti ndiwe padhuze pajenya pana. Machine jenya. Tirikufara kuti masvika namai mukana wari pakati penyu. DS Mabono waenda kuBulawayo nebasa reconference. Asi mai Sadunhu Mabono wari pakati penyu. Simukai mai Mabono tikugashirei. Mai DS wekuMutare District. Uyai tigashirei macabinet members nemaspouses avo tichiti mauya. Muri kwamakunike uyai timupei maminetes. Ndinofara maningi nekuti family yeiyi inoziya zvekuchengetedza tight.
nah.